Hey people, how are you guys? Hey, how are you guys? Moody bored people, how is your Wednesday? Could he say, Tinashe Kantemiri, how are you, Tina? Uri say, Tina. Kwangu say kubasa. I say madiri or say guys. Let me wait for my sister to come here. Ndichakupai yangu gatimbotimire 10 minutes, then I'll give you an update of the issue ya gogo. But on my side, ainanyanya kuwanda because andina kuzonyasa kukwasa kuti ndisvikeko nhasi. I had to attend a family matter. Chipa Magaya, how are you, Chipa? Chipa Magaya, the flow, the flow. Na, I don't know why comment comment section. I'm so ya wa diver worried. You guys, I want you to come here and do the nation. You mean in the flow na uyu. The flow na Zaniko, I know it's Summer Sibs. Summer Sibs, where are you? Yapa, no. The flow na Summer Sibs. Out muye pano. Muko musibiri shamaita musuya uya. Dakuta muye pano. Oh yeah, energy uri say. Chinaka Tracy uri say. Any fire the river, I would say. Washikakare memo mavia wangu ari moka msuya ya box at least waitombo mira nene the flow ndi anyanya kumira nene rimwe divi na sama sibs mu comment section. Ndiani uya akazoti yanzi munhu ngaregererwe imi hamusi kuziva imi hamusi kuziva chachozobvondoka nhasi. Oh no. Hey, tendai chiri ndauri sei gandiona ndikati vanhu vanondichaura vanouya yakati havauyi kana kuti vanonditiza zvavo nyanya the flow. Nyango ukandiita rebut my comments mai mwanaka inini chamwari ka ndainyatsozvifila in my spirit of realms that day. Nyango awaiti uyu samasibs achi hautombofanira kutsvaga buti simukai muri sei haufanira kutsvaga musikana iyeye what im. Oh, Jesus is Lord. Kutori nenyaya huru kwazvo. Wangosimo mubhokisi musi wacho paritori nedhibheti yakatomboitwa pana musi woyoyo. Saka regai mbotanga hangu kudii kukudzai ndiye kana wazova the flow nasamasibs mukazoibata munozoibatira mberi nhasi ndakasira kuita live because da kuti sita vangu vazouyawo pano inofara wangori mweri musi wachoni. Yes. Sei uchiyochiridza redhiyo panapa cha usadere wewe unochiridza redhiyo ibvo wabuda enda zenzauto. Yes, wauyaka they flow. Ongada ndinye amanye ndauya. Ndauya taura the flow ndikuda nezvako iwo the flow ndiyo munhu wandinotoda kunyatsa kugarira pasi ndiko kukurungode nyango ndati ndangokata sei ukandiita but I don't care. Usarityire taura nyaya yako iwe chimbomira ndimbokomenta zenzi neiwe zenzi kuindawo nasi kuita handsome ndasimboita chi wanga warova ndeikuvhunza kana kumbondiudza kuti chero mazuva handina dhata kana ndakaenda ofu kana kuti muzuva ndakanetsana nemurungu indava
ndaikuudza pai manje ndikasakuwana ipapa handina nhamba dzako kai. Zenzi ndikakutextira after live hausodi. Apa pakaipa ndikutorwara nemuchipatara. Kokusandiudza wasei? Handabho ndaifunga kuti Flo vakataura ka. Flo haanambondiudza. Ndaigara ndichibvunzwa nekuti nemi Richard uripi? Richard wakadudza dhaunza wamushe. Watichidhi Flo? Dati wakandudza dhausunza mushe. Ndombowandirwa wakakomana sori ako. Wasei? Ndiri bho. Saka muri sei zvenyu? Wakabuda here muchipatara? Ndirimo. Uchakasimbirwa? Ya. Hanzi kusimbirwa. Ndichiri kurwara. Get well soon, sha. Yeah, get well soon. Ndinotenda receive. Kune here mashemarienzi ari kudhuze nekukapa vauye uzombokuona mboti hei vomboseka-seka newe. Ndisiye kuti hapana apa. Kunana links. Ndo vari Vana Lincoln vari kure. Vana Lincoln vari kure avo. Saka. But bo. Ndiri bo. Kana uri bho zvinofadza. Hafani kukuona uchekera. Vanhu vari kuti hanzi ghetto soon. Ona maghetto soon akwayo. Ghetto soon. Rich to the richest. Ghetto soon. Ndotenda mafanza. Ndotenda mashemarienzi. Hanzi ghetto soon. So uno manje unochionekwa nani? Ndofunga pandaitofana kuonekwa ka ndine ndakadarika ndiri right. Ndabo. Ndakatombofunga kuti asi kuti wakatravela kuti mazuva ano tikamboti kutanga tanoshandisa foni like wifi yekubasa here zvandakambovhunza ini uchingovhunzawo vamwewo but ndongafa kuti kukokoko ndofunga uri wega. Hanzi pane abvunza hanzi kukapa uripi? Ndiri kuseries. Hanzi kuseries. Ko kuchipatara uripi? Panoda kuziva kuchipatara kwacho. Hausi kuda kuonekwa? Haudi mabhanana? Saka waionekwa nani naiwo? Unomada hako. Hayo Richard nyambo dzako hadziperi. Unomada hako mabhanana. Mabhanana ngauye. Mabhanana ngauye. Meandise nhamba dzangu apa. Nhamba dzako Richard ndinadzo. Kana dzako ndinadzo ndandichitoseka papa. Ndinadzo zvangu. Handamboziva ini kuti uriyekera uri muchipatara. Ndakangoona watizingira kuti munhu waintepi nhaiwe but ndofunga pamwe pakangokanganikwa hapo ipapo sori. Habo. Kwakamira sei? Wakamira sei kumazuva ndandisipa? Kutaura. Nasisi netunyaya mna sister Rudo vatange vataura. Sister Rudo. Yes. Yangu. Yes, vanhu vese muri sei mashemarians. Yes, the floor. Yes, Zenzile. Is that the right? It's calling. Hey, Shema. Hey. Inini hangu handisikumbogarisa ndichitaura zvandiri kuda kutaura izvi. Guys, few days back we talked about gogo vekukambuzuma vatiri kuda kubatsira, right?
and I've been receiving my calls. I'm sure, Shema, you've received my calls as well in regards to this gogo. First of all, I want to thank Apostle and this Papa Shema Papa Apostle Ben Chabuka for the information ya gogo ava ndo vakatipa information yese ndo vanoziva zvizhinji zviri kuitika kwagogo. Saka I want to thank ini ndachingovasapota zvangu but handivazivi handisanambovaona and handisina information yavo ndachingovasapota vanhu vakangonzoo vanoda chikafu, right? But I didn't know all this information yese yatakazopiwa iyi. And thank you, Apostle Ben Chabuka, if you are there. Now we've got people varkundifonera inini. I'm sure kana Sherambo fonerwawo wanting to give us information about gogo ava, want us to give us information, but still it has to be confidential. We don't want that. Yeah, kana pane ane zvaanenge achida kutaura anoya palaini papapa obva aenda mustream otaura zvaari kuda kutaura. Isusu, we don't want to know past ya gogo ava. We don't want to know kuti vaibhoita nezvei kana kuti vanoita nezvei. What we are here for is kusapota gogo ava because vane vana vane nzara, vanenge vachidawo chikafu, vane vana vada kuenda kuchikoro, zvavakamboita muupenyu hwavo, zvavari kuita izvozvi nezvimwe zvese izvo hatina kana basa nazvo. Our aim yatakataurira nezvambuya ava is to help ambuya ava. Hatisitomboda kana kutombonzwa kuti kuchakonde kupi vanobva kupi kana zita ravo rechitumi name we don't want to hear. Saka vanhu vari kundifonera ava kava nevari kufonera Shema, please stop. We understand kuti kune vamwe vanhuwo vanobatsirawo, hatisiri kutega tatanga kuvabatsira ambuya ava. Pane vamwe vanhu vari kutobatsirawo ambuya ava kana kuti vakambovabatsira. We understand that. We are not in a competition with you people. We are not in a competition with anybody. And anyone anenge ada kutipa information ya ambuya ava ngauye pajekerera apa because zviri kuitika paShema kapa ngaarekedze kuuya kuback kwangu kufoni kwangu ina handite zveconfidential, handite zvekugarantiwa confidential nekuti kana zvizvi zvemunhu wepublic ataisa as public ada kubatsirwa nerudhende rwese. Public has the right to know. Saka vari kuuya ufoni kwangu vachida kunditira masecrets nevari kuda kuuya vari kuenda kuna Shema kana kuti vambotaura neni naShema in regards to ambuya ava kava. Please stop. Nekuti tikada kutanga kuongorora munhu wese ane history yake. Mukada kutoongorora yangu history mese munoshama here. Mukada kuongorora yaShema munoshama. Munhu wese ane past yake. Saka please stop. Handidi zvemakuwa and handidi maconfidential evanhu. We are just speaking up. Pachaitika futi mumwe munhu achiva nerimwe zita ka rekuti pane munhu anenge achitambudzika aanenge aona omention. We don't want past yevanhu ivavo. We just want to help them. Hatitomboziva kuti ndanani ava mbuya ava handikaziva, handisanambovaona. Ndakatongonzwa zvangu kuti kune munhu ari kunetsekana nevazukuru ane vana vakafa and all this. So I started kungovatumirawo chikafu zvishoma nezvishoma, handisanamboona mumeso kwangu ini. Saka hatisi kuda past yavo baisa, hatisi kuda information yavo. All those vari kuti hanzi ini ndiri neighbor chaiyo neighbor chaiyo inosapota another neighbor, ndo zvinoitika izvozvo. Saka please stop phoning us. Just keep your secrets with you. Kana vakamboba kana vakamboita, ndikungopa example, kana vanga vari mbavha, kana vanga vari prostitute, kana vanga vari kuita zvinhu, we don't care. Isusu toda kuvabatsira. That's about it. Kana vana vacho vachirwara nei, kana vari kurwara nei, we don't care. Isusu toda kuvabatsira. Saka vari kundifonera nevachafunga kuti vachada kufonera Shema. Please stop. Ina handite zvezvesecret kana zviri zvepublic kudai ngazviewe papublic. Vanhu vese mashemarenzese achinzwa muchitaura zvamuri kutaura zvamuda kutiudza pamafoni peduka. Isai kuti mashemarenzese anzwe pano. Ndatenda zvangu. Sorry to take your time. Manyarara. Tatakateerera Ndandikupopota zvangu pakada kutanga kuita vanhu zvemasecrets ka pachaita mumwe munhu achada rubatsiro ipapa pakati chatadza kumubatsira.
Ndirangu network. So ndapedza ndini wenyu Mukundinzwa sisi here Rudo. guys kawatingatodona. Haya musati madona sister Rudo mine ndibva ndataura hangu side kwangu Handisi kuti kudonha ba. personally alright kuti personally how I'm gonna do this is the same thing I did nani na baba vekuchegutu kuti inini ndinoita zvepanguva iyoyo then when I'm done that's it vanenge Yes. vachizoda kuramba vane conduct nagogo that's Yes. up to you guys because at the end of the day ndinoitawo zvinhu zvakawanda ende munoziva kuti I'm into traveling so hapana pachazoramba ndichiti kuna gogo vaiva dzokei handikwanisi kuita izvozvo and I cannot promise vanhu kuti ndichange ndichizoita sei ndichiramba ndichienda ikoko all the time. Number 2 ndochidzokera panhau yekuti definitely vanhu vari kuzama kufona up to now I'm still confused kuti what was the agenda excuse me I don't know what was the agenda yekuita sei yekuda kuti vatipe imwe information ndofunga yangu achitipa mwaina kunyatsa kubuda pa-interview. This information inini like I said yesterday I said kuti kuna gogo ava kune zvimwe zvinhu zvekuti like zveutano inangu personally I'm not comfortable ndofunga havana kuzviona pama-live stream. Number 2 zvese zvekumwe madistrict and province and countries akanga kunzi takuda kutokudza ikoko kuti havai muna kuzviudzwa izvezvo. Sister Rudo ava had all the information about that but inini roo yangu enge rekuti ndikuenda navagogo ndiona pavari kugara zveshuwa kuti zveshuwa gogo ava havana here zvekutaura nani nasister Rudo. That's my role. Saka kune avo pamwe vanenge vada kuzokonfranda kuti why did you pick her kana kuti why are you helping her pane zvakati the right person wekuzonokonfranda muchipedzerana ikoko muchikandirana zvibregedia ndisister Rudo. That's not my role. Inini my role is just to get zvandiri kutumirwa nevanhu right now zvandova ndakuda kupresenta right now ndo inini basa rangu rekutaura kuti izvozvi zvichane mari yakati ende ndobva ndakuudzai kuti deadline rangu inini rekuguma kutora kana kutambira mari dzevanhu by Friday please munenge makuregera kutiromera mari kwandiri Friday by 10 am or let's say 12 pm ndo pandiri kubva ndangopesa kutora mari inenge yaunzwa muzita mangu ndoenda ndakananga kuKambuzuma from town ndoenda kuKambuzuma from there ndokuitirai video then pamwe chete ne-live stream kana zvichibvira ndopresenta mari. I think on Friday that will be the end of my contract as far as I'm concerned in terms of money because inini personally handidi kugara nemari dzevanhu dzinenge dzatumirwa zvinhu zvinonetsa saka nandatendawo kuti yes ngaiuye in my name ndaiuye but ndine period yekuti mari iyi zvabho handichadi kuita sei kutambira mari so todzokera panhau yekuti yes vachauya vachiramba vachida kutaura but inini I'm gonna block you. I'm not even joking. If you come nethe history yekuti yo ndoda kutaura this in confidential ndoda kutaura this the first thing I'm gonna do to you is to add sister Rudo ndo vanotaura ina I'm not gonna say anything mopedzerana. Inini right now I'm busy calculating kuti mari yaraiswa so far so good towards gogo nemashemarienzi there is 170 from an individual vese vanenge vachitiri kutaura masawo there is $100 from an individual again there is $25 from another individual then I have to go and pick $20 I think tomorrow in waterfalls. Saka mukakalculata ndiziye mzenzile chimbobaya kakalculata even mabanana unofana kubaya muchicalculata saka tikuda une imwe foni here spare chimwe chifoni changu toda kunotane mari so far so good zvichauya havo vanhu vachitaura ini nangu I'm not part of that handidi madrama personally like some of the dramas they're just unnecessary guys. If she's lucky she go help right you know you cannot deter munhu anenge akwanisa kuwanawo nyasha panguva iyoyo but ini ndinongoendesa saka ndokumbira kubatsirwa kucalculata ndinyore mari yandiri kuti yandinayo so far so good so I've got 170 plus 100 plus 25
ndo iripo sofa if 20 asati ndaindoitora, so it's pending. So far so good yauya ndo iyi yandanyatsa kuona kuti iyi ndo yauya, ndo yandanyora apa. Iyi yandiri kupina ndo yandidi yandanyora 20 ndikaenda kunoikolekta mangwana ndoiedha. Shema, pane munhu ari kubvunza kuti motikari yako inokwanisa kucontaina negirikini here? Ada kutumira matsaga 2 echibage. From where? Anogona kuuya achidropwa kumba kwako kana kuti oenda here straight kwambuya vacho. Nganditextire then we talk from there kutira kuti kana takuenda unopresenta kana achida toenda tese nemunhu wachoni. Oh, okay. Saka pane 295. Yes, so right now, so far so good. Mari yandinayo saka that's 295. Imwe yacho asanda ndanoicollecta, so I cannot add mari yandisanda ndacollect. Because iri kumba kwemunhu kwandiri kufanira kunoekera kunocollecta. So we've got $295 so far so good towards vamwe vari kumenshana kuti let's say 170 iyi ndefees. Handiti inini unfortunately handina kukwanisa kuzoenda kukwadzana makuseni, ndo yatida kumboadresana nathe floor next kukwadzana ndekupi unoona kuti so kunonzi kuti lugara chikukonfusa kukambuzuma sorry, and now tozoenda kukambuzuma, but what I'll do ndinomukira mangwana makuseni so that inini ndiende kuzvikoro kuya. Whatever guys, I'm telling you from the bottom of my heart, whatever you're gonna do to me or write muchiti what why azoyopa this person azoitire chizocho this and this, guys excuse me, I'm just gonna do this up to Friday. After that towirirana namwano ndikuona mwari kuti anzi Ruseva. I don't know if she wants to go kuRuseva. These are some of the things maybe we can discuss na gogo ava kuti option yavo yakamira sei. I'm seeing all the comments ndiri kumaverenga, but remember there is also a way we have to actually put across some of our words kuvanhu vechikuru, because definitely mbuya avachanditi sikeanondiudza kuti ndambofunga kuti kumusha here muona manje. Saka inini ndo saka ndakakoniwa kubvunza mubvunzo. Vanhu vazhinji vaindifunza kuti why not kumusha rikuzora rekurinda mutaundi. Frankly speaking, if I wanted I could have asked that question, but ndakaona like it was kind of a disrespecting thing jandaikwanisa kuita at that moment. But maybe senzo vanhu vazhinji vakuekera ndinogona kuiputa across kwete nenzira yekuti sei musiri kuenda kunovaka kumusha. That's a little bit rude to say those words kune vanhu vahombe. So I can give an option yekuti ko mukawanirwa kana kuti place yekuti munde kunovaka paRuseva munoda here kana kuti hamudi. Something like that is a little bit polite, not kuti vavaenda unovaka kuRuseva uko ndindoona kunge zvinenge zvine kauchiki mukati. Shema, sorry, pane munhu ari kunditi atumira $30. Ndakumbobuda palive ndiri kudzoka mai manje. Vanhu please musatumire mari muaccount $30. Vanhu please musaise mari muaccount mangu. How did you know it's me anyway? How did you know Roma was? Anikiwa mangwana like vazhinji vanga vachindibvunza, but it was a little bit late. Vava vachindibvunza zita, so inini full name rangu, but I'm telling you kuti mangwana zuva rese, yes I'm accepting World Remit mukuru kana kuti Western Union kana kuti MoneyGram. Then yandisingadi ndeyekuenda kuSteward iyoyo hangu handidi guys, kunondirwadza kuenda kubhengi iroro. Then Friday ngatiti by ndoti by 10 or by 12 zenzile decide for me please. Ndoti by nguva stop by nguva musi weFriday zenzi watovata. Aiwa ndiri mupenyu. Unogona kungoti unongovapo a grace period musi weFriday wacho kuitira kuti vari kuda vacho vangogara vabhadhara vaise. Saka ndoti by Friday handichadi kureceiva mari. Ukangoti 12 dzikange dzachayawo, that's it, ndavharisa handiti 12 mid
12 dzemidday handiye ndisingachade kureceiva mari dzevanhu ndakutongoenda kwagogo avava nezvinhu maona manje because handisi kuda kuti ndipinde muweekend because mari iyi inonzi mari haidi kugariwa nayo mari dzevanhu hadziri risk kugara nadzo ini kana ndazvipira ndinongozvipirawo panguva yachoni but handidi kugara nemari dzevanhu kana maybe vamwe vanenge vakuzongoitawo pamwewo mamega kuseri kumunozotaurirana kuzofamba ndati vanoda kugara vatambidzwa. Yes, so ndikuvatambidza Friday. So mangwana wese Thursday because mangwana Thursday ndaisa kuti Friday so that mangwana Thursday panoenda makuseni ndoinda tonoita research yedu yatisina kuzokwasaita nhasi ndonozvita zvese ndozvinyora pasi ndodzoka ndokumbidza kuti live stream senguva dzino ndadero kana pane vamwe vanenge vachirida kutanga kuisa zvakare. Yes, ndaona there's another $30 yaederwa. So $295 plus $30 ichi. Tikuta calculate tese. That's how I do my things, guys. And so munhu anonditi pane mari yangu sina kuverengwa please. Tinoita pajekerere papapa. Ndosaka ndakaenda ikoko kwagogo tane $295 plus $30 ndo yatanayo. Yeah, 325. So tane 325 ndo yatinayo so far so good. Vamwe vari kuti ngavaitirwe maprojects vamwe vakati zvakati zvinhu zvakawanda saka isusu mangwana ndo zvachaita then on Friday maybe mangwana manheru tinenge takupanana update kuti tane mari yakati ndo yatinayo. Kuna ava vari kufunga zvemaprojects I don't know handiti kwangu vakanzi ivo vakati mafees vamwe vakasvikanzi kuhodhera saka mangwana tinodiscussa futi kusvikira tinini duty rangu ropera Friday ragogo vekukambuzuma because I dedicated my time for that. So on Friday that's the end of my project nagogo. Saka tiri pa 325 we still have got tomorrow wese ndinenge ndichingoita nhau yavo ndoenda ikoko ndodzoka ndoita maresearch ndokupai futi update then Friday to submit. What time I'm not so sure kuti ndoenda ikoko nguvai. Then vechibage pane vehembe ndichadzokera futi manje mamessage ari kufoni kwangu awandisa guys. Ndinoenda kuchita research ndichidzika ndichiita chete ndichingotsvaga kuti uya wehembe wazoti kudi pane wehembe ada kutumira pana ndichazivini kuti azopedzera papi because ndazenge ndani busy singamboiti. Alright, ndaiona mina ndiende chimbotaura na the floor kana chimbotaura kuti ndiani atumira. Alright. The floor. Yes, mukoma riji. Muri kuita seko the floor. Ndotobika mfana wangu. Nogona bika. Tone zvamuri kubika chimbobudikira tone zvamuri kubika. Zviri kukicheni kawo ngirikiri yangu. Ndakagara paningirikira. Ndakagara pa desktop. Amupise musazopisa kako dedzaika nditsvagire bhiya ari kupi. Watsvaga ndipisa aiwa ano handipisi ndoisa reminder paningirikire pangu. Ndoisa reminder pa. Alright, mogona Shema. kutadza kuinda. Yeah, vadzoka chimbomira 1 second. Taure. Ndatransfer ndaisa paworld remit ndabva ndakutumira receipt £30 yaiswa na announce. Okay. Ndai announce iyi. Ndaiona. Saka pane 325. Panati ari kutumira chibage anogona kuendesa ikoko straight. Saka Okay, fine. Kana kuti anokwanisa kuunza kwako iwewe then you carry it. Anogara kupi? Anogara Mararere. Agare Marare anogara muno but anokwanisa kutenga chibage. Pane mafarms anotengeswa chibage kuti anokwanisa kutengeswa chibage chodhirivharwa ikoko. Kumba kwako kana kutumba kwambo yako. Vanotenga ikoko voendesa ikoko.
hameti muda kuti vaite zvekuita sei kuti zvouya kwako here zvongotopresentwa pamwe chete. Imi mukufunga kuti sei zvamuri kuda izvozvo ndo zvinoitwa ndozvepashema ka yeah, maybe mangwana kana chikuita mangwana ngavanouya nacho kana zvichita vanouya nacho mangwana so that Friday ndisazoita mahasos akaona anouya nacho mangwana. Okay. Hoi nacho mangwana Friday ndo ndapedza. Ini ndobva ndatovaudzawo gogo vachoti pangu ndapedza for so far so good. But mangwana ndomuka makusensei ndonoita zvinhu zvacho izvizvo. Okay. Tuchakangomirira saka ndo patiri right now tino $325. Yeah. Munhu wese aiona kai yatinayo. Marisiti futi don't hazvinetse handisi pandinoekera pepa anenge achida kuti marisiti zvese mascreenshots zvese tinazvo ekuratidza kuti but anyway yeah I think vamwe vacho handisi kuvataura kuti ndivanani hangu but I can see them mumacomment section vachiona maupdates acho nezvakare. Hope Miles, how you? Hanzi gogo wachonita nezvei? Hope saka unoona video kasha. Hauna kuona is video. Iya gogo saka tomboti yapera here. So far so good. Ya gogo takamirira but inini sister Rudo muswa. Mangwana ndio patinoita. Sister Rudo. Inini ndati request yangu mufundisi avada kumbotovaonawo musi watinoita present zvino vanoda here kuti havadi. Mufundisi rega ndivabate ndivati mira ndibude ndivati we are pashema if you on shema. Is that okay? Vanongoteerera ndita request yangu ndo vabvunza kuti vanoda here mufundisi kuti musi wachoni wandinonovapa negoodbye yangu teoonekana zvakanaka kuna mufundisi because mufundisi seems to be involved a lot. Yeah. And so that feel comfortable kuendesa mafees avo straight kuna mbuya evana vachazodawo kubhadhara mafees. You can be in touch namufundisi ivavo. Whatever you want to do. So mufundisi ndofanira kumbovaona. Tindadi ndisingadi kuonawo mafundisi. Ndada kudanzira kuti isaata. Mina ndidedzere. Richi. Madi the flow. Mati hamusi kukwanisa kutsvaga kuti BCB naLincoln vari kupi? Vanouya dhovari. The flow ndiri kukudzokera mina ndita support yangu the flow ndikuuya. Mina ndikudzokerewo the flow ndikutoda nezvako. Ini ndikutoda nezvako futi. Uri kutopisa bote kumukoni. Handizivi zve nditiwo. Richi. Madi the flow. Unonditi Madi ndosvikirwa here unonditi Madi? Ndati Madi. Okay, naanza sowati Madi ndikati uringoona semudzimu manje. Zvogona hazvirambike ka vanhu vanongona ngosvikirwa. Saka nditaipe kusvikirwa inini. Mogotadza ne zvine mataipe here zvekusvikirwa. Zvine mataipe. Shuwa unofunga kuti mudzimu ngasvike pakanzi the flow. The flow kure hazvo kuti zvinoflow hatisingazive kuti makaripiwa nani. Ndo zita rangu rakapiwa namudhara wangu. Sure.
Taura chokwadi. Anyway, the floor, I'm back, my friend. The floor, you. Yes, Look at the Cheryl, floor. calm down, dear. Calm down. Metsa godo re 5 degrees. Metsa godo. The floor. What uchiri kurangarira uchiti he musikana akaenda is none of your business zvaanenge achazvezvo out of yekera off yake aripi aiti even namidnight off yake ndiani zviya tiane mabhokisi madero zenzi ndiwe herewe aiwa something aingari kukomenta anyangwe even itikofu pane mumwe anga ari mubhokisi zenzila usiriwe uchiti zvoni nyangwe akasvikana 12 midnight off ndeyake uri kudei kwahari ndiwe kazenzilewe No, oiwa ndiri precious aripi precious yapano ero taura nyaya yako first aiwa mina timbopedza iye ndeyekupedzera sister rudo marwadzo handisi kuvabata ndofunga pamwe isedha maybe pamwe vari kuchecho network but I'll certainly tell him to get in touch with you anonzi Apostle Ben Chabuka. Apostle nda kuti vaone even mangwana nda kuti vaona munondihuka apo nanani na apostora. Okay, no, that's fine. Right, I think yagogota mboi veremesa saka takumbobva yagogomanja ehe chega ndichienda the floor na precious mimi you grilled me. Guys, when you're staying with someone even ari maid kana kuti chi pane ke inodiwa wokuti ngoti unoti nango nekuti off munhu akasvika 7-8 wongoti hazvina basa ngainde zvebasa renyange 12 o'clock off. Sister Rudo hazisi kukunzwei ndakwenda macomments hanzi ndakwenda kumacomments varenda macomments. Alright. Ehe, iwo the floor uchiri kuziva chimbondiitira recap zvawakataura ugane muromo wako iwe waiti kuti ndakatiko zvaanoita paoff hazvinei newe. You can't control everything. You can't control everything. Ndakapa good example kuti baba wako anosenza kuchibuku and saka chibuku chafanira kupakoitero kuti kwanzi munhu azoti aye because they're not responsible for you when you're paoff. mukanditi kutya polisi chiizviya kungotya polisi because you can't answer everything. Unobvumira kuti handizivi not kuti kwanzi unofanira kuwe answer for everything. No. Yes, unoti handizivi kana pausingaziva usikuziva handisura mina kana ukaona live yangu chiti ainangu ndakazoinvolva mapurisa because ndakutongotya even pakataura nemapurisa akadera asi pakadera papane mazirume anga akawanda. No wonder why I was so scared. Right. nezuro papa wakaita ndingirikira ndakuiona saka kana pane ichoti like inini ndaitya because pandaitya ndikati aiwa inini ndakuudza mapurisa because handisi kuziva kuti mwana uyu ari kupicha chako especially pananzwa zivoice rezirume iri handisi kuti ndiani. Vanhu vazhinji vakati hey izvo zvitori nestress uchastei pamwe munhu atori nemunhu wake. You were very very 16,000 correct. Munhu anga ari kumufesi guys, I'm telling you. Girl was kumufesi. Interesting. Ndakakudza anyway taura hako. Inzwai mira unzwi. Girl was kumufesi. How they met I don't know because apana meno kana kuti vanga vagara vachizana kubva kudhara I have no idea. Oro vanozana kubva kumusha handizivi. So this is what happened. Uyu
musikana uya ndamufonera kandamubvunza kuti puripi aderesa nemufesi pipe mukurimemba ndatya mangwana acho ndamufonera futi ndamubvunza ndinakuzotaura hangu that day kuti chachachikazoitika ndamufonera zuva rese musi wemandi muchiti ofu yake kana yapera ngaipere na12 midnight 12 midnight yakachaya ndikateera zvamunomanga mataura 12 midnight munhu dhololo yesandi mangwana achoni 10 am munhu dhololo 12 am munhu dhololo 12 midday dhololo 1 2 3 ndikaenda kuudza mapurisa because handisi kuti munhu aripi nyaya ikai inogona kutsuka kwandiri uyu ndavaudza pai vamufonera kuti mambo takamataura naye here kuti so ndanzi vataura ngatizame kumufonera dzimwe nguva ngasingadere ndopaakafona zvikanzi mati zvikanzi iwe uripi ndobva achinja statement ndandiziro changati ndiri kuwestgate zvikanzi ndiri kuwesley wesley iwo zuro wakaudza munhu wako kuti uri kuwestgate uri right unani kuwesley kwacho zvikanzi ndina bamukuru vangu zvikanzi kabamukuru wako ari kufamba newe kubva kuwestgate kuenda kuwesley zvikanzi ndo kwandakatonogara ikokoko zvikanzi kwakuwestgate zuro ndo pakaseka mamwe mazirume anga ari paari amba manga amavoice tu manje ati gigigigigi inga zvino naimi mwana uyu zvikanzi kuda wakatotorwa ake kana ndakwanza anowanza kuda akatotorwa ake kuda ndiwotopusha mazuva anotopusha izvo zvinodhaka imi ndakati mungati hanyu zvimutera hasi kumbosekesa handiti danda kurwadziwemi ndikati nomwana uyu kana varume vachibuda vachiti gigigigi vakawanda kudaro vatorwe here waita sei mwana uyu ndadipa zvikanzi saka tokupa yoti unofanira kuya nhasi utore zvinhu zvako because kana iwati hauchadi unofanira kuudza murungu wako kuti ndichadi pane kuti unoshova zvawakaita kana kutiza unofanira kukomunikita munhu wako kana kuti munhu waunoshandira azvizive kuti uripi zvikanzi ndouya izvozvi zvikanzi saka womirirwa papi zvikanzi vanomirire kuteachers zvikanzi iwe kuteachers unosvika after how many minutes zvikanzi in 2 minutes ndendasvika zvikanzi wesley neteachers zviri kulinga papi zvinhu zviviri izvi vakamugirila guys abva angoseka bva akata foni panga tata kufona back foot anga asingachadaviri vaigirwa mafoni. This was Monday. Nindazonge ndadzoka kumba manje dzakuma 4-5 ikoko dzemazuva ravira obvious. Ndikati wazosvika pachas because ndandichichori necare kuti what if mwana uyu kuda kana kuri kuwest kwari kutaura makomba acho kuwana kubva kuwest kwacho kwari kutaura kusvika kuticha zuku anozvifambisa sei ndakuita futi concern guys ndakutogodzwa mwe kuti mwana uyu kana ndichega ndikumumbira kuti chazi ndinomutora nguti guys wanga minuti wakaita sei ndamufonyera pepe anti ignore ndamufonyera uripi ndiuye pauri ipapo zvikanzi asandasimuka pane zvandichamboita hazvina kushata ndamusiya paya hana kuuya Monday zuro ndo yanga iri Tuesday. Pardon. Anyway, lawyer in Zimbabwe, not a missing person, I know report after how long? 24 or 48. What is one of the Richard? Panya good A missing person could not report after 24 or 48. Network yange dona. Right. Ate beri ubeki kusoya 48. Okay, get the share our content. Takamera weshero dita. Hey. Takamera weshero. Right. Ndobva ndadi Tuesday hapana kana ndikati ndichadi kuita follow up naye because I have tried my best. Ndobva inogona ndakatomuudza ndikatomudza kuti iwe ndakutona kuita report yekuti missing person. Ndakati pakuti acha appear guys. Ndane confusion ndine stress. Nhasi makusisini mai mwana tuzvi sister chero mune vaenzi uku kukurumu kwao kiko kwandaitotaura zuro ndichiti inini ndakabva ndatosila zvokuti inangu munhu zvevasikana inangu personally inangu am out of that and chadi ndo conclude actually ndo decision yandakabva ndaita yekuti zvemusikana bodo ndobva ndatobvisa zvinhu zvakawanda ndabva ndatoisa kuspare kuko kuratidza kuti inini I'm done with this. Yes, Ama Sibs is here.
mandatoradza kuti chii done chi with these things zvokunzi hanzi ndinomboekera pamwe ropa racho harisinei neniwo pamwe rega ndisiyane chi nazvo ndobva ndadii ndatobvisa zvinhu zvake zvanga zviri ikoko kurumi iyoyo ndobva ndatosisa munomu ndozvandakaita ndasisa munomu nehembe dzake ndokakaisa munomu but pakutora hembe dzedzamekana makazozora pandoti pandaitora hembe apapa ndichirongedza kudai ndichirongedza nemagumbezi acho zvese mane maziguchu nemaziguchu emishonga yakazodonhapo ini handibati zvinhu zvemunhuga kuzoti ndizozviziva izvi nekuti rumi iyi tatakudzosera zvose zvazviri mustudio mangu takuti aiwaka ndokona kutonomira imomomo kungomira ndichiita vhidhiyo ndobva ndabvisa zvose vandasisa ikokoko bva ndaunza zvake uko ndopakadonha maguchu ake emapiritsi ini ndikatoti umwe uyu une maguchu emapiritsi ndii ini handizivi ndobva ndangotora mapiritsi aya ndobva ndamakisa pahembe dzake hazvina kushata kutora mapiritsi zvakangonaka but ndakangota concerned kuti ndakachitozvita futi stress yekuti kana uyu ane guchu emapiritsi nai mwari saka uri kumwei kana zvibhotoro zvose zvakadai saka uri kumwei izvozvi ndakatogwadziwa guys ndikati zvino mwana uyu chii chaitika kana izvozvi akashotesa mishonga yake iye waisiya kuno kubva Sunday Monday Tuesday 3 days kana asingamwe mishonga whatever zvainoshanda mishonga yake iyoyoyo zviri kufamba sei ukurarama sei iye ane mabhotoro akawanda kudai soo ndikati hazvina basa neni handichamufoneri kana chaizvo zvanyatsoona kuti mishonga yake akaisiya kunoku ndopa ndakadiscover mishonga iyoyoyo akaisiya kuno mishonga iyi akawanda iyoyo ndadii paya ndamusiya akadero apa ndandanyatsoona kuti apa ndane kadhi manje rekuti munhu achadzoka pa because hazviiti asingararame asina because anga akawandisa ndati uyu ndiye ari kudzoka uyu bva ndadii ndatochikora zvangu nhasi ndopaasvika makuseseni asvika nemumwe musikana wanga naye ndobva toti atava kustorawo hembe dzedu ndikati ndimi ani zvikanzi ndiri sisi vake ndikamunogara kupi zvikatogara kuhopley tikati munogara kuhopley zvanzi no problem ndikati musikana uyu akauya kumba kwenyu rini zvanzasi pane zvaitika here boys haridi madhirama ka wachibva angotaura tora zvinhu zvacho ichichichi but inini ndaida kutanga ndanzwisa kuti anga aripi musikana uyu ini nekuona kuti mafesi haadi dhirama nadhafulona nazenzi lemi hamudi dhirama tikabva ndanyatsoona kuti ndati rega ndinokutora nditorekera ndatoti pabheki riripi ndandatsvaga pabheki rangu rekwa okay ndo ranga riripo hakuna bheki ranga ndichiona panguva yacho nikuda wanga wane mabheki kumusana kwavo ipapo ndobva ndangotora zvinhu zvake zvese tikamuti ubva please handizivi sei ndatanga kuita konze ndikati please tarira kuti mishonga yako yakakwana here please usati wabva pano because unogona kuzoshotesa zvandamudiro kwete ndikati ndasingazvizivi kuti une medication yako ndakatozoiona musi wataibvisa zvinhu takuita sei takuswapa zvinhu panapa handiti watarisa mishonga yake but zvakakwana ndikati no problem pane zvashota here zvikanzi kwete ndatora bhegi rake ndatora pabhegi yariya ndamupa vati takumvonyera chii mukati mebhegi which is good ndikati chande chipinai mumota ndikuperekedzei handidi kusaparadzana nemi mune zvakashata tabva ndati kuna mukomana manje mukudzei ndikati mukudzei handi pinda mukudzei mvadi apinda nesu handiti mukudzei uyaya tatoenda sika inini ndamuti initially zvangu ndandisina kumbopfunga pfungwa aya ndazopfunga pekupedzisira ndatsigwa because of the way atanga kundiresponda nayo. She was being cheeky, rough for no reason, this girl. Indana kutoti ndonovasira panonzi pachikokozi vanga vati kuhoplika saka ndovasira ngombe makombe apo todai ndoenda kukambuzuma kwagogo ava ndozvandaida kuita makusenseni iwayo kuma8 bo ndaida kuti ndinde kuchikoro ndozvandaida kunyanya kutageta zvokuti ndinde kuchikoro kwana Fandani vaivai katobuda pepe ndikabuda ndakutanga kutotaura nemusikana wawe ndikati ndambuya tsohuisa ukama hwenyu wakaitsomira sei but atomuti musikana uyu mataka uya kumba kwenchinga ini ndandada kunzwa mukomana anga asina uwaye wacho anga asina ngatumburana basa nazvo basi nini considering stress yandakaenda ndaida kutonzwa kutoti akaenda rini kumba kwana uyu kuhopli zvikanzi kuhopli akasvika mandi ndikati akasvika mandi nguva yezvikanzi akatosvika usiku musi wemandi ndikati kosa achiti ari kubvepi zvikanzi akati ari kubva kumba kwenyu on Monday. Munoona manje the floor zvandaikudza izvizvi kuti musikana uyu kauyu definitely vanhu vese vanenge vachiti ari kumba kwana Sharon
musikana akasvika akanoreva nhema kuhopley akati kune vanhu vekuhopley ndabva kuglenview musi weMonday, yet anga abva kuglenview musi weSunday, akati ari kuenda kumbari abva ikoko akaenda kuboyfriend yake, but asi zvakanoudza ava vanhu vekumusha kwake. Vanhu vekumusha kwake kanovati anga ari kumba kwedu isusu. Maibata Ndipanzwa ndikuya. Yes, ndiripo ndakateerera. ndo line number 1 yatotanga ka line number 1 ye. Ndo zvakakudza abo. Ndikati what else zvakakudza zvikanzi akati like zvemari anga akunyepa futi pasalary apa. Zvikanzi salary yangu vakandinyima. I'm like what? No problem. Ndobhatira futi zvokuti ndaiwatiswa hembe dzevanhu vose vemumba imomo. Ndikati vanhu vangani vabatawa nhamba isiriyo paya. Ndikati iwe handiti ini ndiripo uri kutaura, musikana aripo ari kutaura, hanzvadzi yangu iripo uri kutaura. Unoziva kuti reason sei ndatoti gandibude nehanzvadzi yangu futi newe kuitira mangwana. Handidi zvokuzoti anofuti vakandibata rafu kuti vakaita sei. Nawo ndakunzwa zvimwe zvinhu zvinyowani zvaakasvika achikudza imimi, yeti kumba kwedu anga asiko musi weMonday, akabva Tuesday. Ndobva ndachirega ndikutaurira what happened nethis girl. Vandamutaurira zvese zvekuti akandidavisa nemurume, andidavisa nemurume zvikanzi satizivi because sandari kuti akavata kumba kwenyu kuGlenview. Maiona manje nyaya yatotwistika. Ini ndiri kuzinda kuGlenview ndoko akavata kumba kwedu, yeti musikana uyu anga atori kuboyfriend yake musi weSunday, but akushandisa inini manje kuti inini ndini shield rake rokuti inini anga ari kumba kwedu, iye anga ari kuchikomba chake. Like I said, hapana chakana chakashata. Love is a beautiful thing, but usashandise mamwe maseva mwana uchivapinza pasupu nemuna taisireva. Yet inini I wasn't even informed kuti ndichamboenda kumuboyfriend wangu. Pamwe dai akataura ndaizviziva, pamwe dai ndaiziva hama dzake dzekuhopley ndaiziva. Ini ndatanga kudziva nhasi nhama dzekuhopley. Ndikati alright, hazvinetsi iwewe either inini hangu ndakuchifonera mudikini munhu akaita nyaya yangu kuti munhu ndadi wazouya ndamuwana. Because in advice ndakapuwa vakanditi this lady don't allow her kuti apinde mumba menyu. Kana zvichibvira iwewe mudzosere hembe dzake. Pane 2 options, mudzosere hembe dzake womudzosera kumusha kwawakamutora, sezvo iwewe zita rako uye uri kunzi ndiwe wakamuunza maharari. So far so good. Even vanhu kumusha kwavanenge vachiti iwewo Sharon iwe ndiwo nemwana uyu. Zvokuzoti akaenda kuchikomba kwake isusu hatinei nazvo because kana munhu akashayikwa tinei tovhunza iwewe kuti munhu aripi. Mwana manje. Saka akati kana akadzoka pehembe dzake omudzosera ikoko, kana kuti kana wamunzwa wotsitsi wota imwe decision. I took both decisions kuti alright, maybe ndonamusiya oenda kwandakana kuti ndomudzosera kupi kumusha. Wanzi wakasvika aine $6 kuhopley. Hanzi vati iwe unogoti une $6 sei, mari yako hatiibati, but unogoti une $6 sei, zvandida unopinda maCV pane kwanawo basa sikadai ndaikoko kuno neringi. Kanzi unondodza kuti wakatambira $6 here. Zvanzi aiwa imwe ndakaishandisa, imwe yacho hanzi angati kuti mastori akasiyana siyana aripo katese tiri 4. Ndikati saka ini pandatanga kutaura manje zvimwe zvandaichitaura kandaa kumuconfront ndikati iwewe waiwatiswa hembe dzemunhu wese paegera here kuti chichaitika. Zvikanzi aiwa. Ndikati saka iwe sei wakaenda kunoudza hama dzako zvenhema. Vandamubvunza ndikati Sunday wakavata kumba kwedu here kwati wakavata kumba kwanani? Ndobva ati handakuvata kuGlenview. Ndikati saka wai wakaenda kunoreva nhema uchishandisa zita rangu ini kuti wakavata kumba kwedu. Unoziva here kuti dai iwewe on Sunday manheru wakapondwa kana kuti wakaita accident, vanhu vedzinza renyu rese waizovaudza kuti ndanga ndatumwa nevanhu vekumba kwandogara, because as far as I'm concerned rate yako kufamba nenhema yako wanga ungori ready kuti inini nenyaya yako tite go down together. No. Wanyarara vatangondipindira rafu. Ndopa yatangira rafu yake manje. Anga kutaura toshi manje ipapo. Ndikati are you the one munhu wanga kanyarara kudero zvekudero. Zvikanzi inini kana zvatodero manje kana vatotaura izvozvo inini munotondipa mari yacho kuti ndiende kumusha. Inasominda kana mumusha mari yacho hangana mari pani. Ndio zvatanga kutaura. Ndikati ukutaura nene kuti naniwo. Zvikanzi handitombona kana mari yacho nekuti zvoni ndiende kumusha kwacho ndipe mari yacho nimudzosa kumusha kwacho ikoko. Kati okay fine. Uda kuenda kumusha here kauda kuita sei iwewe. Zvikanzi ndangototi zvoni ndoita zviri easy kwamuri ikoko ndotongoenda kwacho ikoko. Ndikati iwo chauri kuramba ndechekuti kozi anga kuramba kuti hanzi ndakaenda kuWestgate. Inini ndakatizvo ndakakudza kuti ndaenda kuTeachers. Ndikati saka inini nditori benzi ndikukunyepera pamberi apa no problem.
ndikati ina ndikwanisa kunzi ndibate foni yako and I can't do that. That will be law of me. Yekuti tibate foni nditase vanhu vari mukati mefoni mako murume wako wangosvitana naye. I can't do that. Whatever zvakufunga iwewe go ahead nazvo. Bva musikana waya manje musikana mwacho paanzwa zvepolisi atanga kutya ndo paatanga kurudunuka. Even ina previous kuti ndakambomuudza muno marare ndamuudza muno marare futi hamino kwaitsata kubudiro kwaingochema chingotema vanhu vaibva vafona vakati vamutore munhu unyari kungochema anzi ndobva vamudzosera kumusha ikoko kumusha kwachoni pazobuda mahistory mamwe ekuti mana munhu akanzwa kuti polisi anongotaura dzimwe I can't really say zvimwewo izvi handichadi guys, it was too deep zvimwe zvazvakubuda ndachimuhwira tsitsi but rafu yanga akuita it was not necessary. Tikamuti unoziva kuti ndasvika kumbudzi aizodanichindire kumbudzi guys, ndasvika kumbudzi ndaifanira kugumira vambudzi ndovasiya voenda kumaraini kwavo but she was just cheeky nekungoita mhino zvanga kungoita mapepe. Ndobva ndaita sei ndobva ndati aiwa iwewoka uri kundiita ndanyatsomunza ndikati ndinofunga kuti ndiri stupid ndo zvandikutoona kuti ndiita stupid ukutondiita kunge mwana wako ukutondiita kunge ini handisi kufunga chimira ndikuratidzawo manje kuti neniwo ndogona kuita chii kana ndichida handi ndikati pambudzi don't worry andi kurodhi kumasvingo ndoiziva ndikati iro togeti iro takutoenda so handi ndakakurova mota ndakananga ndikatopamba mutogeti ndakananga apapa ndasitamboza guys apa nandani achabva ndasingakwanisi kunyanza kudziputisa ndati musikana uyu why nesese ndakapinda atondiita kunge inini ndatosa sikamu rake maimwana apa nechikomba chake anga ari kusika nacho chikomba chake but ainge achizvizanga kuti sande akavata muchikomba chake iye anga achiti akavata kumba kwedu ini ndo zvandachiboekana nazvo kuti iwe unganditi inini ndiri stupid nokuti wakavata kumba kwedu usina kuvata kumba kwedu ukavata kuboyfriend yako chandi ndokusiya kupi ndamanati ndakunokusiya kuchivhu guys ndaenda kuchivhu ndasvika kuchivhu ndichivava ndikati ndauite ndikati because of you ndabva ndatoti tu inhangu for handini hangu zvekunhanzi zvokugara nevanhu zvokunhanzi what handikwanisi because wandiri kwanza kusvika pekupesera I didn't even know kuti ndo zvauchaita even nekesi yandira handina kumbofunga panguva iyoyoka hameno ndachifunga kuti ndongomusiyai oenda hameno ndachirwadziwa guys but manazosvika muchivhu ndamubhadharira bhazi rake ndazoti mwoyo wangu wanga atoright papa bwekana kwese kwana ndaita pepe zvazvatopera bva ndatomuti shuya tionekadzane zvakanaka ndikamuti bhazi parauya mba ndatobhadhara bhazi rangu ndobva ndatoti kuna kondakta ya please munhu ngaasadzikira panzira because kana iwo ndatomudza chokwadi ngati kana iwo uda kudzoka kuchikomba chako dzoka but don't come under my name uona manje because ukauya izvozvi under my name ka iwe uri kurevera vanhu nhema vekumba kwenyu kuti kwaunenge uri kuchikomba kwenyu uri kumba kwedu saka ndangenga kundobuda muchivhu kanosiya ndanyatsa kumukwidza muna intaekera intalingiriya ndikaribhadhira tikeni ndikatipinda tiripo katina handisi kubva pano svika bhazi radii rafamba wochinotanga kuti madhirama ako kupi wasvikaiko hama yako iri apapa iripo yakaona uchipinda mubhazi hakuna kana akubata hakuna kana akutuka hakuna kana atichi isinongoti all the best nechikomba chako ichocho hatina kana gudo asi dzoka uchibva kumasvingo wodzokera chikomba chako usadzoke ushandisa zita rangu izvo ndo zvandarambisisa because now iwoka vanhu vari kungoti inini ndindandinewe yeti uwo kunyika izvo ndo zvandaramba saka muchivhu muyamai mwana tate womuswera tirimo ndikatomukwidza bhazi rake paratangawo kuti vhuruvhuru kuinda tikati kune musikana yayo hama yako yaenda ka handei mwana manje dzamboda kuita matriki dzikamboda kuti nambotsauka dzikamboda kuti ikera ainyu kuti mari anga anayo but anga achizondinzvenga odzoka nerimwe bhazi kuharare saka ndati ndikamusira muharare zikosa masevhisi wachinja namasevhisi awiti ndikati aiwa iwoka kana kuri kuteere tikuenda tese wangu handiri kunyebera mwarare ndatomuza ndinondi mwarare anogona kudzikira pambudzi apa odzoka kuenda kuchikomba chake azviitikana hazvitomboiti ndikati inini at least kuchivhu hanya but muchivhu macho adaunditira dhirama akamboti toilet akambobva kuti toilet akamboti nda kutenga chakati akabva ndikati wangu I'm with you
you and me are stick and stick. Kusvika bhazi wainda ndirimo mucheguti muya ndakuti mucheguti unonzi muchivhu bhazi paraenda ndobva tadzoka musikana yamba ndandomusiya ndikati bamukuru wako wacho anoshanda papi vano uyu andogara bamukuru wake chaivo chaivo ndobva ndatozomubvunza ndikati are you really related kumusikana yayo ndachizvibvunza zvese varipo zvikanzi no hatisi really related but tiri kumusha one kana no problem ndobva ndaenda naye kupi kwabamukuru vake uko kuteachers bamukuru vake ndikati inini handisi kuda kuita zvinhu zvakaita hide and seek udza babamukuru vako kuti hanzi munhu angashandirwa namusikana wayo ari pano ndobva ndamira handinapana ndemboenda ndikati ngavauye ndatotaura navo babamukuru vako vacho ivavo tibva tanyatsokuziva kuti taita goodbye yakanaka isina kuti tatukana because at the end of the day vakufanira kuziva kuti even munhu iyeye kumba kwedu hako kana pakazenge pakunzi ariko hako apa wauya murume uyauya chobva pabasa pavo murume akati munoziva handidi kureva nhema tete musikana uyu wakauya mandi asi mawire akaita mande chimubvunza wabvepi aingo ndabva kumba ndikamudza kuti are you sure ndandafurira mudzimai wangu ndikati imi musikana waya tanzi ndabva kumba kubasa kwangu but ina handisi kuona sekuti abva kumba anda sekuti unogona kunge achitobva kana kuchikomba murume anga achizvitaura uyuyu zvikanzi ende ndaigara achizvitaura kuti handisi kumutrasta panyaya dzemafesi because pane pandakambomufunda amene mazirume aingoseka paaiva tikatomuti zvino manje madhira chauri kuita zvichafamba sei ina ndikwanisa kuti uya kumba kwangu because sisi vako ndo mudzimai wangu saka ndinoti kana wakutoda madhiri iwayoga chirega unzi uya nani nemudzimai wangu muona manje ndopa wakazinzi uyai naye asi anzi uyai kuya akangogara hanzi vangu akuti saka wakangogara pano uchadzokera rini kubasa kwake anga asingatauri muona manje kuti zvichafamba sei saka ndo madhirama anga ariko ndikati aiwa inini ndangotouya kuzotiwo goodbye kwamuri ina handakana problem nemi asi muni munhu ndamudzosera because ndingamutora saka ndamudzosera kana ava kuda kuita zvezvikomba zvake zvamukutaura list yese because vangu vakutaura hanzi kwayekera kunonzi kwaniko kubudiriro 5 uko kunoitwa zvekugocha uko kunonzi kwaniko naimi handi kunoti kwamereki kunoti kwanacharehwa kunonzi kwaniko uku naimi ikoko kwakarendi something like that ikoko kwameno kwaaiva nevamwe futi varume vari ikoko ndikati muona manje ini ndinenge chizonzi kana hada ini ndazvipedza ini wenyu ndasiyana kukwedzera bhazi muchivhu kwete pambari muchivhu hamuna 10 bheki even dai anga achazodzikira muchivhu hakuchina unonodzokera kumvuma kana ada kudzika nini makondakta ndikavati munhu ngaasadzaka bhazi vekumusha kwakakanitsvaka ngamudziva kuti munhu ndamisa mubhazi saka musadero ndikati ndatodero ini nyange mukamburuka pasi ndatodero ina handidi maproblems ini ngabude mari remaproblems anozodzoka oga guys ndarwadziwa guys stress yandikapinda makaiona imi mukandibvuraudza pano na the floor ndapedza nyaya yangu and that's the end of the genesis and maybe for the meantime yevasikana handichadi ndarwadziwa guys ndanda kudirwa rafu guys ndanda kudirwa toshi ndikati munhu anokuzodika paindaneti munhu wakatsvagirwa nani munhu uyu ndakatsvagirwa zvakaiti mama vangu munyina wavo ndiye ane mwana akatitsvagira so like is my cousin but this cousin isusu hatisataonana in real life ndongoziva because musha wamama vangu hatinyanyi kuenda zvidu so ndongoziva kuti ariko but vanotogara kumaprazi kwabhuka ndokwavanogara ikoko okay the reason andabvunza ndeyekuti as much yekuti makatsvaga munhu anokwanisa kuziva musikana which is whatever cousin yako but people pane zvimwe zvekuti you can't control zvinongobuda zvega and because pamwe cousin yange pakakutsvagira akasikatombozii character yemunhu but because pamwe because zvakaitika kuharare pamwe kumusha zvinambosvika but the point ndeyekuti there are certain things you can't control like pekuti kwanza akasvika akanovaudza kuti kwanzi ndiri kubva kudheni kwako anti mande vakusenacho yangozvitaura whether akabva ikoko direct still munhu ari capable of twisting chinhu choro abva kumba kwako anongoziva kuti ndatiza vanga vaisazivashe rakazara madrum so people can say anything because zvakafanira kuti munhu wambona munhu in generally munhu anonoripota case no matter even choro yaari wrong anoreporta achiita sei achizvidefend
no life. So all you have to do, understand that as much as you want to prevent some things you can't control. Stress control. Then the other thing I think you've learned one thing with payment up. I think in case but may also have a book out no sign can cash. So that only owe marry can I transfer in evidence. Is those you did that slowly and back. So there are many things you can control. History. Gone. Wainda dai zvaitoita dai ndanga ndine time ndaitomusa mumasvingo but time ndenge pasina plans ndatora uyu evidence wokuti pasazorerwa nemanzi ndamurova kana ndamita chi because she was gonna do that or she was gonna say something like that zvokutoti even wahabva naye kumba wanga usingachatauri vese hanga even panzi ndombiro foni yako da kufonera munhu wekumba hanga achiramba vanga asingatombodaviri kunzi pane chandasiya mubheke mako tokumbirozve am ignore ha asingachatombodaviri kana word. Vitalis Moro. Yes, ma. How are you? Nenge busy bee. Go some testing. Busy bee. Kutachimuyekera chimutalibari kudai nasanziko. Zviri sei Shiro? Unoda kundityisidzira kuti chii? Yes. The flu muri sei makadini vaVitalis Mangoma. How are you? Ndiripo zviri sei? Ndiripo. Zviri sei. Mosh. Uri sei? Kusa ruswa zviri sei? I'm fine, muri sei kungorwadziwa nemaziso chete. Ndiri kutozviona ndada kutovunza kuti are you okay? Ya, maziso andionesa moto. Get well soon. Thank you. Hello, guys. Get well soon. Thank you. Handiko nhasi pana. Asatopedza isu. Ndachingotaura nyaya yangu yekuti ndazoitwa shungu dzekusvika muchivhu tichinda kunokwidza munhu pasisa ndaenda ngokwidza munhu paekera pambudzi. Musikana basa. Vakashingambodi mistake. Vakashinga kachivhu fiyo yakaifunga here. Ndakasina basa nazvo panguva iyoyo ndakandisangana basa nazvo wandigwadza mani munhu iyeye andigwadza kwacho kudira futi kundidira gasi ndarwadziwa kati wandira kuti gasi indenda ndiri konzendi kuti nemwana wondidira gasi handi kuchivhu musiyire ikoko ndikanyangwe ikaita losi yefield koko. Shiro hasha dzaita kuti upise mafuta. Inini hangu ndandida kungotaura ndazoona makutopedza kuti muri kutaura nyaya kozi vakawandisa. Mukundinzwa? Taura. Nyaya yagogo, sorry ndakudzokera mumashure, but I think the best way kuvatsvagira land yekuti vagare vorima vochengeta tuhuku nechi so that vanowana chinovabatsira than kuti vanhu varambe vachivabatsira kubhadhara rendi nekutenga zvese kubva kuhuku. I think zvinhu zvinenge zvakaoma. So hameno ndo mafungira saka land ndaona masuggestions akawanda akadero. Vamwe vakati pane mumwe I remember there's this other person ati yes land inogona yakanaka but vanagogo vati kureiwo. Remember vana vamwe havasi kunyatsonzwa zvakanaka vazukuru ava. So paleba panozofamba sei vanenge votsvagirwa mukomana here anenge achivabatsira like kutenga mombe kudidi ende land yacho vaneiwana kupi right now kumusha kwacho vanokwana kupi.
Ya ipapo panonetsa hatizivi hedu kuti kunowanikwa mastains kana kumaruzevha ndekupi, but vanhu vari pamisha vari pamusha pavo zvinenge zviri easy kuti vanenge vane space yakanaka yekuti vanogara zvisina kumanikidzana like vanhu 7 vanogara mu2 rooms, and also kuti kana vane mombe nechi vanongotsvagirwa mukomana anovabatsira kufudza nekuita sei nekuitawo mabasa emumunda, but ivo vanhu vane maoko shero they must do something kuti vararame, you understand. Hapasi kurambwa ipapo. Imwane gogo vaya vanotoita zvimabasa kutsvaira kuwacha, she does something kuti vararame, havana kumboramba. Alright. Havana kona kutombo vakatotaura vega, dzimwe nguva kana muri nguva yekuekera vanodhiga minda. Kutsvaira vanototsvairira vanhu, kuita majuti vanotoita majuti, kuwacha hembe dzevanhu vanowacha vachipiwawo. Saka vachine simba. Asi vati kurei, but zvese kuna manje burden iri kuuya kwavari ivo. Bora I understand. Ndichanovaona mangwana. Ndichavaona mangwana, then ndichabvudza mwe mibvunzo yandaona yakawanda, then ndoona kuti zvofamba sei. Chingodero svika muswe uyu, muswe nhasi hauna kuzoenda kwawanga wakupisa mafuta wakananga kuchifu. ndatoti shiri yabvuta rekeni, iwo wakaibvuta musi weSunday, Monday neTuesday, mina ndichiibvuta ndichikuratidza kuti ndinogona kungoibvuta kusvika fedha. Ko wadi kungonosvikawo masvingo. Ndatembenge ndaita pfungo nozoti because ukasvika muchivhu ka10 of kudai wakutoenda kwedu kwagutu, ndakutobata hazvifadzi kufamba like that. Unofanira kufamba uchitoziva kuti this trip ndikumboenda kumusha, unoona vabereki, rather kuti ndinobuda uko kwagutu ndodzoka ndakadaiwo so ndine stress yakadero, hazvinakidzi. That trip will be boring. Dai wangawo nekumwe kunoita live kana kunoita something waitongorova shiri 2 nedombo 1. Ndairova shiri 2 nedombo 1, but kandi handine uyu mwana musikana uyu kawitness. Wokumusha kwake wokumaraini uyu vanga vakira vakati ndofunga tadzidza lesson hombe kuti next time munhu nyange uri wokumusha wakangouya hatingotambiri, because vanga vakutoti sori henyu isusu takatadza pakuti ngatifonyerewo munhu wanga wachigara naye tinzwe kuti zviri kufamba sei, ndo pane mistake yedu. Asi zviri right, at least waziya chokwadi. Aiwa, now ndasununguka, I'm free and I'm so happy kuti ndazvinzwa kuti akanga ari kuchikomba chake, ndata satisfied, because vanhu vese pano vaitoti wainita kuchikombo, iwe nditone stress munhu ari kuchikombo. And also kana waziva kuti aenda kumushaka kana azodzoka akuita zvezvikomba izvo hazvisiri mumaoko chero akadzokera murodhi so long wamukwidza bhasi. Iwewe inzwa kabhizibi, kana icho chikomba chake chaangasiyana nacho maybe kubva kudhara changa chine mari yekuti alright, kana vachidana zvekudero akadi kukwidza bhebhi kubva kwabhuka kwacho uko kuti ndari uye rather than kuzotora bhebhi rakumba kwedu. Hautishandisike kuita postman. Abva usavika wanga uya padhuze akati bheka angoseva. Saka iwe unoda kuti postman, also you cannot bring your girlfriend muno Marare. Tumira ka $20 baby uye Marare. Tuna kuti unodana nemunhu wako wacho wakuda kutora kumba kuvamwana. Naye indoita muchuchizi manje wokuti ndinenge ndichiunza chete. Shuwa ndikuita muchuchizi. Ndiunze vatsikana kuti vaikirei. Wakuda kutopromota zvinhu zvisingabasa muno. Mipromota naye mega uchibva kwenyu. Ira bhazi vachekeredza kuti munhu wako ashandisa zita rangu. Chimwe chinhu chandakaona futi vanhu kana vari age iyoyo ine musikana uyu vanenge vasiri serious, even munhu akawana basa anenge asiri serious. Saka ndo zvimwe zvinhu I think zvakacontributa paari. Kana munhu uri mudiki, vamwe takatomboaitawo mamistakes iwayo, but kana wazokura unotozoona kuti ndiwo uri kutopera.
Aso akatopera mufana. Iwe musoro bhangu. Handina kumbopera but ndirongotaura kuti uri seLincoln. Nhasi luku yako ika iri kundifira. Iri kundifaira. Iri kuti ange ino kamudhiniwe lady woti iyo don't start me. Ya takadhiniwa kare. Sister Ruswa muna mbotaura iwo. Sister Ruswa. Sister Netai. Ndikati amuna chimbotaura iwo. Link also. Ndeipi saungamirira kuti mutange ndaisa pictures ontaudza. Ndatsanga. Yeah, because that's what ndiani. Kana uriwo musikana wandonosiya kuchivu. Angabva pinda nezita rangu azviite. Ndinosiyiwa kubhindura pakati peusiku. But you are now bodele nomsiya vasikati wari guys. Andichatodini like chindikandigwadza kundistressa kusvika level rona handidi zvangu ini handidi. Ndikatoudza komekedza madingikini iwayo kuti please nhadzi kuri mushira uyu ngaafanira ndikuhwa maproblem futi kumasvingo mutaundi navazofonera nechikomba chake vanozodzorana vaimomome ine am not part of that. Maswera sei vagari? Namba yangu iyo Ernest Bobu. Iwe how you link out all? Kwa vamwe vakamutwa wanisheri. Ndiri bholato. Vachimuta vega. Uri sei? Ndakusuwaya mana. Mani guma rini? Amuzi mani guma last year. Isu tisaka kuguma manje. Lincoln. Nangu yako cover rako. Mukuru ndobika kana ndakaterera ndokubika. Ndakakuudza nenyaya dzekuda kuita bachura. Rora. Nebi busy. Lincoln wazachi complain. Enda unobika wanyararo. Bvapa kumeso kunengeningirike yonini yegera nasingeni. Ndekwangu ndokulava kwakadaro. Wangu wandisuwa kandosaka. Makadi sisi. Halo. Pane ngwasiri kunzwa. Richo ndebi. Richo ndebi. Richard arutsvaga foto yakaita seya the flow kana kuti chichiri kuitika. Richard aruiteiko murima vedu ameno ari kuhwinya pakona ipapa pameno zvikuitika. Aya. Uri kuitei murima naye? Wangu iwo wemazuva yose aya ndozvandiri kuita zvamaiti ndichiita imomo. Vakadzi unongochita nani murima? Newewo nana links muchita hameno zvandendichita ndozvandichiri kungoita. Iwe usade kutibudira musaga iwe. Mama ndisa musaga macho. Ndo mauri keimomo saka usabudigara musaga. Richard, behave yourself, young man. Nai. Hello guys. Hello Shero. Shema. Ndadzoka futi. Apostle vati available vanga vari pachurch service saka meno kana vari kutaura navo kana vari muvanhu imomo. Nanitseka kabhonzo guys. Guys.
Morarinko, my God. Lincoln was repeated. Rudo ndeipi ko but It's ruda a long kudaro time. wanditiza kudaro Lincoln was Ndichitize zvangu yeah. handimbotiza vanhu ini. ndafunga kuti handichatodiwe zvekudaro Upenyu uri sei? sha upenyu huri kusipaka shamari. That's beautiful. That's beautiful. That's what we need to know. Unoikete nozvipaka sipaka. Alright, Shema ndakubuda rega ndivataura kuti vabaye link. I don't know. Wavada kupinda. Tokudonhedza here sister Rudo. Mira. Saka mira ndodropa mwana because pane vanhu vari kutaya kupinda kuseri ndakubhodropa some people guys. Alright, rega ndibva. Munodzoka. Munodzoka. Aiwa imi sister Rudo mogobuda sei handimi part of the story yacho here. Ndinambokubvisai mese mozodzoka ikuna kuzondovata. Ndambosara ndiri Tokona kuvata ne. Movatire. Right, saka tione. Kuseri kune vanhu vese ava. Saka ndira kuona. Oh, Lilian zviri seiko. Ndikona Lilian. Mufundisa ndivaonini. Mendisi apa toni. Ombotana nemunhu waMwari ka. Munhu waMwari, uyai munhu waMwari. Munhu waMwari, munhu waMwari. Ndinotorova president worship ndoga pano. Munhu waMwari, uyai munhu waMwari. Munhu waMwari, uyai. Munhu waMwari, uyai. Munhu waMwari, uyai. Ndorova zvese bass soprano ndokeka zvese ndegani. Ndoda kuconsulta. Lincoln ukuthi chi? Ndoda kuconsulta ka munhu waMwari wauya wandiudza kuti bebhi randikudanana naro mazuva ano riri boy here kada Mai ende Lincoln utori offside nyaya iyi Jesus. Very offside. Iwe munhu waMwari vari kuuya ka munhu waMwari vari kuita vanoshanda vachibatsirana nagogo vekukambuzuma iwewo kutoda zvokutorwa mabhebhi uri kukwana paequivalent ipi pamabhebhi nagogo ini ndoda munamato shamwari. Unouya kuZimbabwe you fly. I don't have money to do COVID tests. Ndomari taura hako kuti ndokupa ndovandafara. Ndomari requirements okuya kuZim here iwayo. Ndo akandimisa iwayo. Mamoyo. Hands very offside. Waende kamwe. Thank you Mamoyo mamo. Chimbopaya lingi dambo unotokaita seifesi yako unokanda zvibrigadier iwewe samasibzi. Wandiudza kuti ndizobuda offside taifanira kupedzerana kumatext uko. Aiwa ubudika offside ka handi wangouya uchekera sikuvaona munhu waMwari. But anyway kana wasiri kukwanisa kupinda that's okay. Let me just say this. Munhu waMwari, thank you for helping Gogo. And also, I would love to meet you tomorrow if it's possible. Saka ndichapuwa number dzenyu naSister Rudo, then we can talk. Kana mukatadza kupinda panapa network yedu inogona ichinetsa so mugona kutadza kupinda, but I'll definitely meet up with you tomorrow, maybe around 10 a.m. Ndinenge ndasvika kuKambuzuma because I would want to go to Kinifandan school. I'm trying to do fancy uzo. What am I? Anyway, and the bond out in the life in the Sharon. And they were going. Now you were busy bee. Yes, alright, busy bee. Saka mustailo wa waita uyu nakunonzi chii.
Sister Rudo hauna vadzoka. zita. Vakamirira link. Ndaisa linki. Pastor It's Chabuka. just Alright, busy Sister style. Muchalego, brother Apostle Muchalego. Chabuka baya link Linki vaudzotaurira ndaisa. sei. Varipo ipapa. Mwananzi Apostle anizia. Apostle Chabuka ilo baya linki munongoti accept everything kusvika mabuda. Regai nimbotarira Penelope ndiwe apostori riwe. Penelope iwewe. Penelope ndambokuona kewe. Penelope. Kubvunza kuti ndiwe apostle here iwewe. Kusta rechikadzi here. Shavaka. Kusaka vakadzi vanonzi apostolesi. Vanonzi chinai vakadzi? Anongonzi apostle. Anongonzi apostle. Ungofamba yakadaro. Vanonzi apostolesi. Shemaka. Hawaimboirega ichienda unattended. Anonzi apostle. Mukadzi murume maapostolfi. Busy shamwari. Iwewe wauya uri muchiki. Unoratidza kuti you are in a cheeky mood. Stera yako iyi yamira. Sister Rudo manzwa here contribution yaiswa naBusy B hanzi. Svika iyi hazviite here kuti gogo vatsvagirwa kuti kamusha votsvagirwa mombe nemukomana ngapota achivabatsira votsvagirwa project kana kuti yehuku vachizviraramira nemhuri yavo. Ndo suggestion yaitwa naBusy B. That's a good I said suggestion. I don't know. That's a good suggestion, but at the moment Tango raise about 300 something. We need more than that. Saka ye musha itinozoiwana kupi. And the mombe like adzizarane every week and most. It's a long-term plan. Yes, I agree with you. And I kupa link yamapiwa iri papa yakanzi stream yard mo press kusvika mapinda munhu kubek. Inini link unokuzoti pandandichitaura nyaya yemusha ndandichitraya kutaura nyaya yespace. Hazvo iyo inenge yaraiswa but yaraiswa ndiyo iripo for now, but in future we need to do something chekuti munhu haarambe ari depend on someone. Vanhu vanozviraramira their life on their own. I think yekumusha at the moment what we need I think kutovapa mari yekutanga something, kutengesa mavheji, matomatoes, kuno order bhero vomborarama vakadaro tichimbofunga toita zvipi. Kukambuzuma vanogara pamba pavo vanorenta chichirikuita. Vanorenta. Apa kana tichipa masuggestion, we are not saying let's do it in 1 week or 1 month. Kungotaurawo kuti yeah. Okay. Yeah. Sorry if it didn't come out right. Sorry. I know it's fine. It's okay. Okay. Okay, saka vanorenta kukambuzuma. Then vanogara nevazukuru vangani? Pane 7. Vamwe 3 vanoita in and out. So Apostle Chabuka vanokwanisa kunyatsokuexplainera because ndandichingovabatsirawo zvangu but ndandisingazivi nezveupenyu hwavo. Ndakatozozvinzwawo nezuro vachiexplaina mbuya vacho makuseni, ndobva ndazopiwa futi information na Apostle Chabuka as well. All right. Yeah. Guys, Penelope, Kopeni ndakukangamwa seida. Penelope, my officer, how are you? Penny wadona nai. Nai Penny. Penny unokuende kwezi ndosakasina kuona zvenai. Ini ndiri kutodonesewa guys, can you imagine ndiri kudonesewa.
ukaona wachidonhesa unenge usina kugeza. Inzwa manje ari kutaura. Kura maoko Shero, ndatira tinenge usina kuzvisanitize. Aindangu ndanyarara zise munhu mukuru. Shero, I know nothing. I can see you not stress. I was glow zvemazuva ese. Ameno ane ma-echoes. Shero haasi kuglow, akastresswa namusikana webasa. Saka ndito anofanira kugadzira something. Nyarara zvako. Chigadzira Wandikanda chibhegedhi wagadzira. Ngandikanda chibhegedhi chakadhakwa kudaro haunyari. Aiwa, ndatira kuti kusanitize Shero. Sorry. Usada kuda kutanga kutiza nyaya yako itonditi sorry neimwe way. There is a way. Okay. Sorry, my sweetheart. There is a way. There is a way. Tengerwa drone Shero. Tengerwa drone inotengerwa. You can't go say it like that, my friends. Sure. Oh, all right, ndichagadzirisa. Gadzira izvo zvindakatarira apa. Ayo, papublic rai Shero. Wandijairira nhasi the floor handina hangu zvandokwanisa kutaura but wandijairira. Okay, sorry. Ndazosori yako ini handisi kudei. Saka uri kudei? Aiwa, there is a way. There is a way. Mira, There is a way. Ndaisa namba yavo Shema. Ndaisa namba yavo papa WhatsApp yako. Ndofanafonera kuseri. Okay. Shero ndokugadzirisa dhohari. Aiwa, ndotoda kana pasina izvozvo me and you, like you and me. Watobvisa muboxi munomu. Ndikukusempulira zvichiri bhoa usati wasvika paposition yokupiwa pasi. Saka hola. Guys, let me tell you the truth. And not the truth. Let me update you actually. Pane munhu andisira $250 for gogo, but aiswa pa PayPal. So what I know for sure is ichabatwa macharges kubuda yoita about 3 working days kuti ipinde muaccount mangu silent. From there ndozotaura nemunhu wangu anondibvisira mari youya kuno kuZimbabwe. It's gonna take long, right? That's okay. That's okay. Shero. Sorry, Rudomaraj. Kana PayPal ka vanofanirwa kuchoose option yekuti paying family or friend. Sure way. Kuti aibate anything from their side, and I don't think no charge anything. Aiwa, paunobvisa PayPal ichienda kubenki manondibatira. Ndopavanokurova ukangopeya iyoyo chiti paying the person as family or friend aiite nomusvika. Muchitaura wait, regai ndione kuseti tione, rambai muchitaura muripo ndikudzoka. koyo wakumute ati avasamusha vatoda wadzinga basa vari kugone. Iyo kuna vamwe vapinda, kuna Mary naBeva Dr. imbonyarara mufanira. Mira ndinda kutambira vaenzi pana pachimbotyoka iyo ita zvekubika. Ora ndatyoka mukoma. Good boy. Baby Phil. Hi, how are you? Very safe. Handizi bho. Hanzi medza fridge. The floor ari kundinetsa chimbomutora hafu we. Hai, vamudze kuti aite mushe. Azvinzwa kuti wachaite mushe. Wakawanda kupi zvako? Takawanda panapa. 35 grid reference. Ya, ndangoti nhasi ndimboona bhozi ndinongozoona
yaitwa kudhara, saka nhasi ndamboti gandimbonyatsojoina ndinyatsoona kuti chii chiri kumboitika. Saka iwewe neni takafanana, tatopinda muno munhasi. Aiwa, iwewe ndinokuona iwewe each and every time. Unondiona kupi kwazvo? Ndokuona ipapa. Ndichite? Uchitaura. Inini? Kana kuti mutuni wangu? Iwewe. Aiwa, ndiziri mutuni wangu zvekwamwari. Ayo face iri kundiratidza kuti pashema ipapapa ndinombokuona zvakanyanya. Iwo auziva kuti kune matwins anofanana? Ndozviziva zvangu pachamhino ipapo. Uda kuti ndikushedzere mumwe wacho? Mudedze. Achauya. Zviri sei busy bee? Makadii sister Mary? Mvarume. Muri sei. Tiri kungopota nawo masango matema. Network yakadhaka. Havasiwo apostora here. Guys, mbonyararai guys. Hello. Hey, vamudani. Ende network nhasi yakatooma. Makadii zvenyu? Tiripo hedu makadiwo. Tiripo. Kubvisire vanhu guys. That's what I was going to prepare. Tomorrow you are going to school, so you must sleep early, ne? Yeah, you can go now. Going to school. What's wrong with me? Bye. Good night. Baby, we see. Baby, also. Shema. Yeah, guys, yanda be some paper yanditi free. I know the bottom charges. So I got to go now from kuti Thailand kuya kuno shabata chi. Doku update kuchiyashikairi mari, but so far so good. Antumira 250, but I don't know kuti my charges a Western Union boss dotumirwa ne Western Union from Thailand. Achabatwa mari, I have no idea. Ndinenge ndichikudai kuti abatwa mari vachaji achoni and yashikairi toto mari. But I'm sure inosvikairi kuma 200 something. Bolato. And I don't know what by Friday. But kwatumirwa something 250 ndio yatumirwa. By Friday. So in other words, 500. Oh. Well done, people. Guys, that's 500. The total is $500. I mean, and then the crack will take nothing beautiful. Mangana ndenda kuchivu kuna kuiza munu bazi. Mangana ndenda kuchivu kuna kuiza munu bazi. But Shema. Yeah? About I was listening to nyaya yeku Kambuzuma ya gogona sekuru vaye anditi so far you're saying kuti pani like it's Beverly. It's Bev, yeah. It's like ndiri kuti zvoni why can't she kuti pane mari iri kuya yacho adi kutsvagirwa zvavo stand kumusha because it's not good kuti mwana uyo akaguma 2017 akaguma kuchikoro 2017 akasikare zvekuti angakoniwe kuenda kuchikoro, that is ari bright. Dai panga patsvagwa a stand kumamisha, they can get a stand for 500 less than 1,000. Votsvagirwawo kune vanodawo kungobatsira vanogona kuvavakira echichipa mabhiridhi ekumusha than kuti varambe vachigara muHarare muri patori crowd nevana vazukuru 7 is too much than kuswera muchivapa mari iyoyo vachidya. Alright. Anotogira ruzeva ndiani? ukanyatsosecha like mumaruzevha chaiwo ana Goromonzi ana Rusike is not far.
ana Murewa ukanyatsosecha Inini here ikoko sister baby haunyanya. ndiseche maruzevha. Ehe Inini iwewe. ndiseche maruzevha. Yes. Sister baby mozoti. Sister baby, amazoti ndinotori beside zvekukambuzuma ndinototowo zvipe zvinhu pasaidi kuti ndiraramewo. Aiwa. Iwewe ukanyatsotsvaga, iwewe ukanyatsotsvaga zvinoita. Alright, ndipei madirections. Ndonotsvaga papi exactly mugoromonzi. Ukamboenda Kana kucancel, maruzevha they will mutsvaga give you. Ukaenda mugoromonzi mune cancel, they can locate you. Titengese munda. Mastenzi anodhura ndochokwadi. Aiwa kumusha kunana Rusiko uko. Ndokukudza. Goromonzi yazvinezvi it's developing. In 5 years to come inenge yafanana neNorton, inenge yato a small town of its own. Saka mastenzi anoenda kugokweka. Saka watokuenda kugokweka. Aya, but inini watokuenda kugokweka. Mira Bev. Assume you put yourself mubhutsu dzagogo, mumwe munhu ouya nenyaya yekuti iye ane mari okuza kuti enda kugara kumusha. It doesn't sound right. Aiwa unoziva iwewe Lincoln uri kuzvitora zvisiri izvo. Haisi nyaya yekuti pauya munhu ane mari here kana kuti chii, but vanhu ngavagare pari free simple pane kumanikidzirana muchirimudzi vanhu 9. Chinzwaka iyo yaizi choice yatingaite isusu yekuti vanogara kumusha. Obviously inini like kumusha kwandobva kutori neland yekuti ndikaenda kuna chief ndikati ndiri mwana wepanapa vanonichekera land for free. Handisati ndasvika age yekugara kumusha. But vokava age yekugara kumusha vanhu vanoda kuvaka voita pekuti kana vachembera vasingashandi vanowana pekuzororera. Handisi kuramba izvo. Ivo vati vauda kuzorora here kwamauda kuvaendesa kumusha kwamuri wadhisaidhira kuti kumusha kutovamanikidza vanofanira kutovamanikidza because at some point ndozvandokuramba izvozvo kuti you can't force because ivo mukataura navo zvakanaka Vitalisi uchicha waita ipapo. Jenaita maego guys. Asi Vitalisi. Sorry Vitalisi ndakublema. BCB. Hello. Chimbotaura tiwe Vitalisi. Yeah, I know what I think hangu ndezvekuti kumusha kwakanaka, but for now panda ka project kana kuti kungovatangira something like flea market zvinoita kuti vamborarama, then zvekumusha hazvo zvichidi zvioneka zvekumboti vatengese vachirarama for now, but mukada kuti kuvapa mari zvino vanoidya yopera. Saka vanoda kutsvagirwa something kana kuvahodhera something kutengesa mazuva adoko zvakawanda zvekutengesa vachirarama so that vanenge vakudya maprofits than kuti muvape mari votungonotenga. Muda kuti vahodheri. Hello? Mabheru muda kuti vahodheri chavanenge chingakwanisa kutengesa nemukomana uya angahodha chii? Mabheru ari kumhanya zvekudaro, especially chando chiri kuuya ichi. Haini hangu ndofunga kuti ngapedza mabheru. Linda more. Yes, my biggest fan. Whoa, thank you. How are you? I'm good, and you, Shema? I'm fine. Where are you? I'm in SA. Oh, how is SA? I don't know. Busy Bee and Lincoln. We're in Marabastan. I'm in Santin. Tikubera discussion yedu yagogo vanhu vese vabva vafuriza guys. Inana ufuriza but maecho aya hamene kwaari.
Yeah. And Achiripo. chero kundiblame kuti ndini ma-equals. But achiripo still. Handisiri ndandakamuta. ndaita kutaura nechena zvatogona bhesi ndino angu Hello. hello bhesi Hello. handisi kuti sei ndipanguda network yangu yakuaamhena Mati. ndaitaura bhafu yekuti kusina munhu akakurira muchirungu soga kumuanyekuti kuchena kuruzevha nekuda kwenhamo munokonana zvinomboita Hapana zvatiri kunzwa ichi. amukunzwa Yeah, it's true. shuwa zvotonetsa kunoziimberi tungojarakuihomwe chirungu mae kuzoti kuruzevha so iiatuka zvokuita mheni Pavari kutaura vakamboinda vojoina futi havasi kuvanzwa. Maeko amenopo Ndiana nemaeko guys. Saka uinda visa garimona vana busy b sanga nemasuspect tina vana bev hapana tomboenda vana linda Vitalis Vitalis hauna maeko taura tiwe busy b Hello? Martins Lincoln wandimute eka ndikutsvaga kuti maeko ari kubva kupi Bave maeko ari kubva Linda Linda chimboita exit udzoke wombozama ma-earphones padevice rako riri kuita ma-sounds ga uyu Linda abude adzoke mapcha nyaya dzeindisipo hata ndichitotsvaga maeko iwayo awazuva Hanzi asipa hapo. Nyaya dzataurwawo sipo kudzidi. 9999 ini muda kuti ambuya vanogara kurutsu but zvobuda here safe here Ambuya ngavanogara kumusha kumushambuya. Iwewe Lincoln anditika madonations hauye every day. handina kumboramba izvozvo but haasi kuzoya every day. haasi kuzoya in the garai next 2 years. maziva kuti vanga vachingorarama musati mauya nemadonations. Saka vakumbirirei kana vanga vasiri kurarama like life iyo kuratidza kuti zvakaoma. Iwe unorarama mira iwe unorarama ndi uribo saka you didn't reach out for more because uribo. But there are some people vanoda kubatsirwa kufunga munjere dzavo nevamwe vanhu vachiona iwewo zvakafanana newewe utori nemumwe munhu anotogona kutokubatsira kufunga achiona kuti kufunga kwako kwakadhakwa. Saka that's the thing yakutaura pana ambuya wait guys whoa Bev Makasa Makasa Bev ari tonipa life lecture baba. I think we have to stop here guys. Ndati I apologize kana apostolo vakateerera because some of these things vatinotaura zvinogona kusazobata vangu zvakanaka. So I think ngatichisiyirei panapa yagogo for the meantime. Mune munhu anodissecta mune zvake but I think kuzoti kudhakwa pfungwa that's now all side. No, so Shema, I was saying this to Lincoln guys like for you ngatiisiye yacho.
ngatimboisiya zvedu Alright. tazvinzwa Ndaita maposa sendo mataura ndamanzwa ese ndamanzwa hapana suggestion yasina kunzwa yandichagara pasi. I think the best thing now chanda kutofunga I have to meet up naapostle togara pasi tomorrow then tagara pasi tomboita discussion ndichiita put across zvamataura izvi ndosaka ndandichiti when youare talking to these people you have to be very careful nemawords tinobudisa guys. So I think iyi nyaya yagogo taipedza ngatisiyane nazvo. Let's continue nezvimwe. Tavhara madhiri. Ngachitaurai nyaya No, kana wakuda kutotaura nyaya iyoyo ndinongokubvisa woenda zvako because for me I have to meet up naapostle. Maybe ivo vanitori nezvimwe zvinhu pamwe zvavakatombeta come up nazvo pamwe vakazoshayiwa kuti votenga sei kana kuti lendi yachoni. You never know. Maona manje. So ngatisazonyanya deep zvekudere zvokubva tafunga kuti pamwe havafunge vanofunga guys. naishero. And futi advise kuti vakumbirirei. That was a plea yekuti she needs help, not kuti vakumbirirei. Maona manje. So ndosaka ndati ngatiisiye nyaya iyoyo kana mumwe vanhu vanoona zvinhu nenzira dzakasiyana. But for the meantime, anyone who wants to help can help. Anyone who doesn't want to help her anongoregera zvakare rather than kuti tizoranda to that extent guys. That's not nice. Case closed. Indoda kuchinja topic. Iyo zvinezvi ngachitaurai nenyaya yechi yembudzi dziya dzatakambotengesa kuti mbudzi yedu yakauya here kuti mbudzi yedu yakauya here togona kuiuraya paweekend. I can't hear you. Ndiri kuti mbudzi yedu yakauya here tizoiuraya paweekend apa timboita gochi gochi. Handisi kunzwa but ndine complain ndapakurirwa nyama shoma. Ndosaka handikubvunza kuti mbudzi yakauya here. Washi ndiyabika guys, andibikira akandipakurira nyama shoma. Watsva. Shero. Tione plate yacho. Avadona. Atiza nepureti, speed nepureti. Marata nebhegira gogo. Makadiko naye mukoma Vitalis. Tiri kungotambura hedu izvo. Ndimi muchatambura here. Mise yako. Inini ndiri nane hangu kuchema kubetsere. Handitya. Mbakadini mukoma Vitalis. Unochema usvika uchichemerani. Yese busy bini. Ndiripo muri right. Ndakarwadziwa guys muchiti ashema mafollowers ako anonyanya kukuda ndeye kumasvingo yechiri muhanzu Vitalis anasema kufita pfungwa dzangu I refuse. Ndakaramba kureview ndakaramba. Itomutsura iyeyu indandisipo. Apa isusu maBritish takazara kudaro pana. Ipapo aya admit sakakanganisa kutaura shuwa. Handisi maBritish ipapo itoita sorry. Sorry zvakangutata. Tikati isusu vamwe tototera wewo mutauro wenyu wekumasvingo noti kuti tobvako but tongodawo kuti hanzi ndinosoda ini Shero. Pane kwandakazoma raini kwandakakuona uchingooneka unga amasawi uchingoti ndoenda ine andosoda iwe usingaendi masendira inu. Unofarisa dzikama. Uri munhu mukuru, uri munhu wekuziva iwe. Saite izvozvo. Ndakabona vasendira ndakaputika nekupfeka zvikanzi ndakwenda munhu asingaendi ndikati asi Shero atone mweya wamasawi. Ndambokutsura tsurika uri munhu wekuziva. Okay, fine. Shero wakamute Shero ari kudya. Inini
inini nditoda kuti munitsvagirewo kamusha kumasvingo uko because masvingo netara inenge yanetsa. Munhu wese ada kubva kumasvingo sha. Inini wangu ndotouisa pasaidi pewako. Saka Vitalis mangotitsvagira tumisha. Kuenda gara kwako uko kuti sauti ikapera unombofunga unifonera vhagaya kuti network kwenkusina usiyana neni. Indeenda utobvumoti pamba pako. Ako masvingo yai kwakazara nzvimbo. Ndati ndeida utonwa tii pamba pako Lincoln. Aiwa. Vanhu garai kudzimba dzenyu. Indaka. Togara kuti. Ozati yo biula chishuwo changu ndechoti dai ukaroorwa kana uchipinge kuti bhazi rofamba ka1 pavhiki kuti uya kudhorobha. Usazondidaro zvinhai. Nemadira ndinoita chirungu. Daita kambuya kechirungu kamisisi. Kambuya kechirungu apa ndandapfeka netumagirazi ndichato kana pamwe maziso achazonetsa ndichapfeka. Guys, ndombrovunza ko vanhu taitsa mwetiri kuprimary kunonzi kumusha kure kunosvika mabhazi akuti cheya. Hanzi kumusha kure unosvika mapostora akuimba. Mabhazi akugura nemagadheni. Kana uri mwana ka ma-emotions anogara ari padhuze ogona kungochemera zvinhu zvisina basa. Koma kuti zvezvo asi takutukai ndakuona ndiri kuseri. Aiwa, tiri kukudai muri panapa. Pane nyaya yatoda kuti tikazogara tomboitaura. Takangomirira headmaster vatanga vapedza kubika vari kuwe. Ndikunoda ari kukanga wanda kubika. Ndapedza kukanga kudhara. Chero. Ndabva chero achatarudza biki wanani. Ndati wazvinzwa here zvandataura. Aiwa. Pane kumasendiraini kwandakakuona uchingooneka uchingosvoda uchingooneka usingaende kunga Masawi. Kupe kwaTomtomere ndokwandangojoina ini. Ana bhila muchanetsa muchapedza intaneti yese iyi muchitsvagei kwana Tomtomtomto. Unoda kupiswa muromo iwe zvekoko ndezvekoko uruzvunzire pano. Imi zvakaitika paintaneti hazvina kuitika kuseri kwenyu, kuseri kwemusha kwamunenge muchitaura zvekupenga. Urutaura zvinofuta siyana nekutaurisa haunyari. Shero ambotaura kuti kamunhu kana asikauya kakapomberwa miro zvakadya. Ndadya sadza nemazai guys. Ndovaudza mai ukaramba uchingorudunuka ndovaudza kuti ukarohwa nemupeta unoita zvekudii. Wakuzofarisa manje ndokudzipa izvi. Hauna kubudza achirudunuka. Ko busy unorohwa nemupeta. Handisi kutoziva kuti aritaura zvipi. Ndakanwa bume. Ndiani anoziva bume? Munoriti chii kumusha kwenyu? Like zvinokurungwa nezviyo nechimera. Ini handina kumusha kai. Uye muri mabone free. Kumusha kwavo kunogadzirwa simbi saka mabone free ndo zvakawanda angokura achiziva simbi chete. Indiri bone location ndakangokura ndiziva simbi. But Lincoln wandibudira musaga iwewe nchakubata. Ungonaonererwa. Iwo Shero apa uri kusaidi kwana? Kwa Busy B. Shero mira. Busy B ndamutsura kangana achibuda musaga pana. Ndichikomuudza kuti Busy B zvapinda papi.
anoziva kuti ati imi muri kutaura zvemupeta mati aita sei nemupeta ndiwe wati hanzi ndivaudza vanhu zvaunoita kana wadhakwa nemupeta ndamboti adhakwa ndati arohwa nemupeta zvimwe chete aiwa iwo uda kuti ndivaudzewo here zvaunoita kana warohwa nemupeta saka imi two busy bee nalincoln mangoyazongofumurana panapa ndositaira yenyu nayo busy bee ndiatanga kufumura mana ndamutsura ndikati busy bee uri munhu wokuziva usadaro akangoenderera busy bee hamunyari kutodzorwa neghetto youth kana yavo maghetto youth inenge yabhora hapana munhu ari kufumura mumwe apa lincoln ndokudaidzira microsoft microscope inonzi microsoft yosari microsoft ui microsoft ndikutoida panapa gaikombe izvo ndipedze ya Lincoln medza zvako firiji papapa haiwe ndipedze okatontovera kari kuvi amene mbukatsvaga ine mufana wekuharare wemufana anongochengeta ndebvu asina maro ari kufunga kuti tichaita waiti sezemageto youth apfana zvidiki ane kongwarati aripi guys hazive kuti kuita ndebvu dzewaiti nhamo anouya akanzi mapepa so ambe ndamboona achinzi wachi ndiwo nomuziva anomziva ndiani iye hanzi mapepa amene vanhu bhila ari mwanangu wekuice cream guys ainzani nhaimi username rake damutsvaga nda kumuinboxira ndautsvagira amira neredhi yekurira ndiwe Lincoln ukandoona ndamunoma ndiridze redhiyo sha hanzi foni guys hakuna anoziva here kuti nhamba chero dzauyu dzaice cream men hakuna anodzizivawo unoziva kuti chanotsvaga vhidhiyo yake kumashure uku toona kuti anoshandisa ani tozomugugla mutsvaga pakulogaini chero handinoziva kuti muna inside yefacebook or youtube kuyoutube inenge iri email Facebook inenge iri Facebook shero ndianofunga kutomutiginori amana chimbonibatsireyo iwe ndionenge une control yeningirikirika yestream iwo da kuti ndikuradze kuti ndikusenga godo nda kuti ndikuradze the level of my temporarity ndidini I want to see the level of your seniority. Angati tuka pana. Right. Gari yako ndakupedza. Yakupedza ere? Amen. Unozati chero. Mazano ndenge ndakawana boyfriend saka vane appointment taamirira kuti uchangoona munhu adonha tinya anenge aenda paappointment achifonerwa zva abatike zvekudaro ukamufonera anobva idropa yonzi tututu obva wanzi block mirai ndikudze mai vake nguva dzekutaura namai vake iyo zvinezvi mai vake varara saka inini nyaya dzangu munotonzwa neni dziri kutaurwa naLincoln idzo ndedzake dzangu ndichazokuudzai ndega inini dzichibuda mukanwa mangu zvemunhu anda kuti spokesperson wangu hai mai ndodaudza bora ngoma rera kuti unoriramba pavanhu sama utofumurana Lincoln wakufarisa ndakudza kuti mimi hamaini zvamangodya nhasi paweekend kwakanaka pane makaendeziko paweekend
Ndapinda kuenda live because it will not end well, guys. It will not end well. Let me end the live stream. Shaganaka. Guys, good night. I'll see you tomorrow. Tambangu hakuna kana mufesa ripo. Mira ndise disclaimer, hakuna kana mufesa ripo. Nachingotamba zvangu. Inganda kakudzaiwa ni amai kuti bye. Unovharitsa zvinhu nai. Aiwa mapotential anofana kuuya through inini. Ndini baba vevana vanouya